pangu timu yevanhu yakanopinda yakachaja mumbama mune mufesanga nenjuzi ichida kumuuraya wangu. Paakasvika mufesanga atovasetera bhomba rekumbare wangu refeki. Timu raya rakatorara pasi richitya waize, but pavakazoirealize yanga va too late. Patsore vanga vadzwa mujita nemubhebhi vanga vatoshaika muchiraundi, but havana kusvika kure because timu raita se raitera mushure akanoti iwewe kudai, but mubhebhi manje akanoti shit man dammit nemapowers akachikanda munhu kure kwakadaro akanoti wewe mufesa akanotora bhasikoro nebhebhi wakutiza, but bhebhi manje yanga iri njuzu waize yanga ichiri kunakirwa nevanhu itomhoresa vanhu tokanganwa tisi tikumhanyiswa waize mubhebhi atokika vanhu paipa vatinowira kwakadaro kudai vasvikira vana netimu raira pamberi pavo waize pabuda vanhu 3. Mufesa akati mira ndibude shave ndikuradza ndorova vanhu 3-1, but mubhebhi kumashure vanhu kwabva vauya vanhu vakawanda akudai akutorova vanhu vaya vakawanda akutorova vanhu vakawanda waize, but manezuro manhero aiona masina Bruce Lee saka anga akutoatedzera achiti iwewe shit man wangu laptop yakarara ichipenengururwa zviripo because munhu akadzidza karate in one night. Mufesa aitocheuka achiti ninoona ndarova vanhu 3-1, but mbebhi ainge atorova vanhu vese. Mufesa akatovhunduka kuti iwewe shit man dammit, bapa wakadaiwo pakabva uya nepfuta banongedzera batura mujita bamukanda mota, but Mufesa aipa masaini kubhebhi kuti usanteere ona vanhu vane pfuta, but mbebhi haana kumboteerera izvozvo because yaive njuzu. Abva anorova bhasikoro wangu akatanga kurova imwe speed yemufirimu zvokuti even vanhu vanga vari mujagwaiza vakatanga kutovhunduka vachitarisa vachiona mwana achiteera nebhasikoro waiza yaive njuzu, so anga ane extra speed zvokuti akatosvika akamira kumberi zvokuti anga kuda kudhumwa. Mufesa akati bhebhi ringadhumwa bakonesa mota ibva yarovera pasaidha babuda achimhanya batanga kutiza nebhebhi ubva washaika muchiraundi kudai, so badobva vanopinda mune imwe maze manje chiona zvava